Tinoimba madoka zvino wana manduwe tauyana nadzo manokodzo zuwa rugumi nombiri mwedzi uno wakukadzi nyasi kwaiz nosangano rinotekaidza sarudzo nyika rezeki wachada kuzoita zvokumakapo kare muganhu nokuti muganhu yavari kuseenzesa yanyanya kugaritsa kwai muganhu iri kuseenzesiwa kureketa kuno ndeyegore ra2008 zvokutoti wachada kuti wagoramba wagoita izvi kana mupfigwa uchinge wasimudziwa nehurumende wakamirira kuti hurumende isimudze mupfigwa kuti kuitiwe zvine chokuita nosarudzo zvese kubvira kunyoresa vanhu kuita nezvokuita zvokutara muganhu zvii tindori pazekipo nyasi kwaitawo chidiki wangu wari kuratidzira pamuzinda wavo wezekiwo wachiti iwo wakuda kuti kuitiwe sarudzo dzokutsiva vanhu vakabisiwa mumakanzuro nomumaparamende izvi zviri kuitika nokuda kwokuti zeki yakabva yati yakumbomisa zvese zvine chokuita nesarudzo kubva pakaisiwa gumbiri mugore rapfuura takutoshira kuti tichasvika mugore rinouya paribe chaitika nokuti gumbiri rinogona kundoramba rakatigara matunduru idi dai waita tuzvinu mubatanidziwa wemasangano akazvimirira ega anohwira kodzero dzevanhu weZim Human Rights NGO Forum waisa mukumbiro kumutungamiri wenyika wokuti agopa vanhu agoregerere vanhu vari mumajeri kuti kureke kugozaritsa kwai mumajeri kwakazaritsa pari zvino zvokutoti dzihwa mupengo riri kuramba richiita zvarinoda zvokutofunya chisere ikweyo vari kutoti vari kukumbira kuti mutungamiri wenyika abudise vazhinji nokuda kwokuti kuitira kuti zvirerukire wokumajeriwo kwaidzihwa mupengo riri kuramba richitekeshera zvokutoti wakaramba wakadari rinogona kutoita kugwarasha vazhinji kwazvo apawo zvipatara zvepo kuribe zvizvinu iko kumajereko tinoimba kuti mukumbiro wavo uchaereka kuita kuti vamwe vanhu watisi kuda kuti wabuditsiwe mujeremo wagobuditsiwe kuno mumwe musoja asungiwa anonzi Joseph Mbaiwa Nyasi musoja uyu asungiwa novamwe vache watatu nokuti wakabatiwa waino nyanga dzonzo dzinosvika makirogiramu 40 kwai makirogiramu nyanga dzonzodzi dzinoita mari yokuamerica inoita zviuru 12 unosaya kuziva kuti kohoko vanhu vakudari asi nzara ino mutongo wakanyangaritsa mabi angu dai wakuru wenyika waizviziva waivabhadhara zvezvinu kupfuura ipapa kwai nzou dzanetsawo kuBeit Bridge munzvimbo yakateedzana nohwizi runonzi Shashe kwai kureketa kuno nzou dzaita mwedzi inokwana 2 kana 3 dziri kuvhurungidza nokuvhiringidza vanhu kureketa kuno vanhu vakutosha kana kurima kana kuita zvimwe zvinhu zvokutekaira nguva dzisidzo wachicha kugosangana nadzo apa dzino ukari hwakanyanya tinoimba kuti pachagoitika tuzvinu kuti dzireke kugopondiwa nevanhu pabodzipo nokuti dzireke kugoparadzawo upenyu hwevanhu pokare nyasi matarodzi mhosva apa mutongo webhero kuna Jim kunaka pabodzipo naTemba Muriswa Jim apuwa mutengo wemadhora zviuru 15 apawo Temba apuwa mutongo wemadhora 20 ozviuru tinoimba kuti vamwe vese vachagoitawo kudari toramba tichindoti #FreeAlanMoyo pokare muchiitiko chiribe kujairika guta reHarare rakaita mutungamiri wezveutano waro akaramba kuita ndiye mabharani mukuru muguta Prosper Chonzi akareketa akati iye anouya nebaho hwekutungamira guta rese asi uyani hwache hundori munyaya dzezveutanodzi dai vazhinji vaigodai kana maminista atiinawo kureketa kuno wangadai wasipo bhangi guru ronyika rakapuwa maroni 3 kubva mugore ra2017 papinda hurumende yaMnangagwa kubva papinda hurumende yaMnangagwa bhangi zvinotengesiwa kunze nomukati muAfrica reAfreximbank rakapa Zimbabwe maroni zvikwereti 3 inoita mamiliyoni 500 okuAmerica mamiliyoni 500 okuAmerica pabodzipo noimwewo mamiliyoni 300 kwaiyo 500 iyi waida kuti waite zvokunadzirisa kuti mari yonyika iite tuzvinu paribe chakasenza ipapa nokuti kureketa kuno pakanyangara mabi angu
izvi wakaburitsa nokuti wanga wapuwa mutongo unodare rudzimhosva kuti vanofanira kuratidza vanhu vese wenyika kuti zvii zvawakabvumirana nazvo. Bazi rehurumende rinopuwa mari dzomutero rozimura rati iro riri kuita kuti wese wanomasetifiketi omutero ogore rapfuura arambe achisenza kusvika mwedzi uno wapera. Heno kuti waribe nei kuingidzira kuti asenze kusvikira mwedzi wakurume kuitira kuti vanhu vawanewo mukana wokugowachinja, nokuti kusaya kwayachinjaku imhosva njaoba asi njozimurayo paribe agoziva, asi panogona kunge paino wakatoteya kujamari ipapa. Tiringe edu dzopasi rese kwai chikwata chonhabvu choAl Ahly chakapedza chiri panhamba yochitatu pamakundano onyika dzopasi rese, asi achitambiwa ari zvikwata zvinotamba munyika dzakasiyana-siyana. Toramba tichiti makorokoto kuna Pitso nevamwe wache vari kuita tuzvinutu. Kwai mari yopadande mutande yagowana simba rakanyanya nokuti Nyasi Mastercard, kambani inoita zvokubhadharisa nomakadhi, yati ichagoitawo zvokutambira mari yepadande mutande iyi kusanganisira zviri kuita Visa pabodzipo nePayPal. Toramba tichindovatenda vari kubudirira nokuita tuzvinhu twakadari. India kwai ichagoda kurambidza mari yopadande mutande iyi inozivikanwa nokuti cryptocurrency zvachose. Izvi kutobenutsa vanhu mumashure tanga tiri kuenda mberi zvezvinhu. Kwai Nyasi waBiden wagoita kuti kureke kugowakiwa mudhuri wongo uri kuwakiwa nawaTrump pakati noMexico. Izvi zvaomberehwa manja novazhinji, toramba tichizvitenda. Mukugumisira kwai kambani yoBBC yarambidziwa pokare kunge ichitekepfenyura muChina sezvawakaitawo yokuChina muBritain. Tiri ipapo mabi angu, togumira pano ndini Mhanduwe Onhau.